Tenda Mwari shukuru nikaimuka serikali chini ya Mwari kusalama Yesu. Amen. Mwari tumwani wakana katasana tuwa nichikonzero tutiti kutara pao mshiri vedu. Nikai ndibule mekezi arababana na mari wakumana na wasikara. Nikai ndibule mekezi utungamiri wese kwa kereke hilo na wafundisi wese kwa katipedu. Muzita na mamo Yesu. Amen. Nifara na wali timu yangu. Ngata kuintroduce pamoja na ofara ndike kuti ukanzwa pano kwatswana sekuru na mbuya pale pachine waisusu ndio mzukuru so motenda Mwari na izvozvo inyasha kuona mzukuru wako naye ndiri sekuru wechidiki takaoma tikenya ndebvu tisina ndebvu zvinongoshamisa ndiMwari. First Kings chapter 18 from verse 41. First Kings chapter 18 from verse 41. And Elijah said to Ahab, "Get thee up and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Mount Carmel. He cast himself down upon the earth, put his face between the knees, and he said to his servant, "Go up, look towards the sea." And he went up and looked toward, and he said, "There is nothing." And he said, "Go again 7 times. It came to pass on the 7th time that he said, "Behold, ariseth a little cloud out of the sea, like a man's hand." And he said, "Go up and say to Ahab, prepare thy chariot, get thee down, that the rain may not stop you." It came to pass in the meanwhile that the heavens was black with clouds and the wind, and there was great rain. And Ahab rose and went to Jezreel. And the hand of the Lord was upon Elijah. He girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Baba tinokutendai mangwanani anu. Tamirira kunzwa kutaura kwenyu. Dururayo shoko muupenyu wedu. Rititsure ritidzidzisane kutigonesa. Muzita la Yesu Kristo Nazareta. Amen. Yandeleka pano ndekunaya kwemvura. Paita nguva paine drought. Makore anokwana kuita 3 years. Pasina mvura yanaya, vanhu vakutambudzika, zvifuwo zvakutambudzika. Mwari ndobva vapa shoko kuprofita wavo Elijah kuti ndinoda kuunza mvura panyika. So Elijah ndobva aenda pachikomo chinonzi Mount Carmel namambo unonzi Ahab. Aripo ndobva atanga kutaura izwi rekuti ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji. Ndofunga meseji iyoyo haina kunyanyofadza vanhu nekuda kwekuti vanhu vanotoda mvura inonaya kwete inongotaurwa. Zvinhu zvikaramba zvichitaurwa zvisingabatike zvinopedzisira zvaakushaya evidence yekuti vanhu vanogona kusafara. So Elijah atanga neshoko rekuti I can hear, ndiri kunzwa. Zvoreva kuti ane vamwe vaainawo pachikomo vasiri kunzwa semanzwiro ake. Zvoreva kuti kana Mwari vachiita chinhu dzimwe nguva unogona kutadza kunzwa nekuda kwezvauri kwete nokuti Mwari havasi kutaura. Pane nguva yekuti pane mutauro unodhimanda maturity more than kuva nenzeve dzekunzwa. Angadzi nevanhu vadimikira. Nekuti akataurwa iwayo vanhu vanonzwa vese but vanoita manzwiro akasiyana maringe nezera ravo. Maybe to give an example chinatida clear. Ndiri kudongoshawo kunoitwa magadheni saka gugu wangu vairara vabika tinomukira kuinga museni. Saka vaiti takarara mukicheni mune mapoto vaiuya usiku kwati zvamuriri mukozodya nyama. Mashoko iwayo ataurwa anongoti zvamuriri mugozodya nyama. Zvazvinoreva musadya nyama iyo. Zvataurwa zvamuriri mugozodya. So chinotisiyanisa ipapapa kukura kwemunhu kwete kunzwa kwemunhu. So kukura muzvinhu zvaMwari munokupa mamwe manzwiro akasiyana nevamwe. Shoko richibaridzwa nemufundisi mumwe chete, nyaya imwe chete, but upenyu hunovandudzwa zvakasiyana maringe manzwiro. Mufunge kuti vanhu vandakafoira inini wamaoko wapasi, saka ndai kunyepera vabereki kuti maticha akasiri serious.
Stone proof because I can represent other pass. So what my notes are telling you, I pass, but other shooting a personal passing. Shakapa no itamani, idarashi change and itamani. Same notes, same teacher, different results. Maringe effort yesterday in class. So by the way, to not teacher in the court na street, about one church one as far as testimony. He said you to my arbitration, you know, but I spoiled the room as well. So there's no point in that picture again with any so guy. One thing I know, you got the boss number and out. So I want to never know why there's no one in the Senegal. The never is house. So partners, what students one away, very much of which it. Dear moons around Shari, Basimuga Mahanzi. The Bible is a prophet, is a mature and understand the things of the spirit. Apana voice that down to Munaz, but I couldn't Babuti, Apanacha Tower, but I couldn't. Who was why everybody who Munyara, no one would sit when I was a tower. Pani Munyara, no one who was the Yaiba by the Community. Can I come out of the scan by Yari, no one tower? It's not so tired of the station. What I told you. So I told them, they went by report, I can hear the report of the Rajish. And forever know the partition message. Bible no Paratia no Africa, Magatanga Queen. And it's somebody said to Maria, I didn't mind the chance for this somebody. But he goes down to you and pray. Ask no matter to Friday night. I do not matter what you don't tell us a tower. So prayer, I'm also getting some mind. Prayer, I know, penny, I'm over from my mind. Prayer, something like cheetah, you know, you have to take a while. Prayer, every cheetah, put it in. You go to the plan and look at this manifest. So, Elisha, part of the prayer, she matter. Ask no matter what she naya, but what you are to do to you, some other. So far, you been down prayer. I would have to teach you a semun. Could you change and the guy told you, I'm be such not every promise of God is be so. This is someone. She knows that it is for the beat of the moon. I don't think that shall be peaceful. Maybe I'll give you an example. This is I love example. So, by noting, that's another man. Ukasafunga mushi unotoyoka na matatizo tupacha furika ndio roti awati maisha wanu pakuno so kwa kichilipo unaanga piwa mind to take but not that's another look of namna unopita wewe utasema kwa marembo uchile na progression ndio chaka chaka kwa namna ufunge kuni shaka kwa namna shimara She's seen the Sokuru of Chatu but you are not seeing a Marano to allow the other for and the CIA which can achieve the deal or Aram goes. So, that's the gift of having patience. Can a quality on a community those who wait upon the Lord. Congratulations, what have to soon give you a perseverance. She is sharp when you go to them. That's my own. They want to know it's here. But I don't think I'm going to one. But no one ain't. I don't know. I want to leave. So I do not know. I'm not going to give a national committee. Yes. Iso sisi sababu sakati na mwalimisha hapo kwani mwenye kusugira unodiwa so kuruma uyafuta mali na mata bali kuna mata ndio ama ndio revelation kana kutizaruko that's why I in prayer in position of prayer Bible hata ndio atuma muranda wake kunamtarisha kuanza to look towards the sea Grant information yani is for in prayer. Yes, you find how we think kutizalisha shitiki.
kushobora mwari zvimiso zvese ndezvechopadi mwari areve nhema. But zvinoita kuti zvisabatike muupenyu hwemunhu kusaziva zvaunofanirwa kuita kuti zvakavimbiswa zviitike. Chari muno mauri muupenyu mauri iwe une vana varimo kusvika varoora. Chivimbiso ichocho kuti Mwari unokupa vana but pane process and relationship yaunofana kudevelopa on the ground kwete kudenga. Ukawirana naMwari sitiri kusina mukadzi auite vana. That's why the first challenge yemunhu Mwari vaida kuna Adamu vanoti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Pakatanga kuonekwa problem, pakaonekwa problem yemunhu ari mugarden bit of church. Ana Mwari vaiti mugarden, but Mwari vari kuti nyangwe ndiinewe hazvina kunaka. Nati chii chiri kushota, uri kushota munhu iwe uine Mwari. Wainopinda vaprofitwa ekuti be fruitful and multiply. Haitike naMwari inoitika nemunhu. Hauyi pano nekuti Mwari kudeclare matwins kuti probably zvazvikunda zvakanaka. So Elijah paanopinda muprayer anoda kuona chizaruko chokuti ini ndaakufanirwa kuitei. Sena vazhinji vanotisa kuti tikunamata Mwari vati backside. Nokuti vangangofundzira kuti ukangopinda muprayer ukichema kuna Mwari, Mwari vanoita zvinhu. Icho vanhu vanoita zvinhu but zvichiitwa newe kuti zvibatire zvizadziriswa. Ndaitaura pane munzvimbo ndamunosara hama dzangu kuti kunamata kunodzinga mweya wenhamo kuite nhamo. Kushanda ndokunodzinga nhamo. Kunamata kunodzinga mweya wenhamo. Saka uchiona tine vanhu vane bitterness. Nokuti takaita independence patienda zvitatu zvakamira kunesu hatisi kugarika but takaita independence. Chirungu chawakaposa independence hazvine prosperity. Zvinogona kuti kusununguka kubva pana anokudzvanyirira. Zvinoti usina kudzvanyirirwa wakasashanda unodzvanyiwa nenhamo wakasununguka. So prayer is not enough when your hands are not working. You are not to be bless the work of your hands, not your tears. Right? Those who plant in tears, not those who plant tears. Results are similar. So Elijah had been a prayer at the time of Nibitero, but if I don't time to prayer, even young Malva promise, I will pray no back on the chisel when you make up a finger, which is to my Antarisa, who live for a canal. Yet I would have raised Shania. See what a great answer infra, Yakanaka. Here with me, that what in the Mamfura, Ichanaya. I hear the abundance of rain going on now. But if I have a prayer, I will remember that something for a Katuna. So that the Akatuna, I didn't come, Nation. Pray in a way that would see solution, you don't have it about. At the moment, I was going to come back here. Then the other child back here, the friend always over a child. But the words are hoping, but the Turan back behind, in a very damage. Tianganisho nishaniswa kila mtu mlipe. Yesu alinani, alimanaomara kabudenga. Wese mwana polisa, abali bana shitutumaza. Kutwashona kandi kufariti cheni mtoto kabudenga tulipa. Yesu aituli kutenda kwako. These things bali shirima uri. Zinokonzera kuti zviripa ndizvo kushandire. So professional, very limited. But when I'm listening to the shoes, I don't funza. I just want to have a food. I'm not there. But I'm not so about here. I resolve that thing. The only problem I'm not sure make it is not to do is a front tape. Not to do never organs and kawana. Never kidneys, never liver,
advantage. Muri shakawanda zviriwo. So vanoti ndikuzwa munhu watara yakakurisa. Saka zviita kuti akubvunze kuitira kuti ugone kurapika fast. Nokuti ukazi ndikuzwa munhu kuti chichiitika kuti ndikuzwa kufufutirwa anozva kuti inyembe. Asi chiti it's lonely. So don't happen to I don't know that way. We're going to talk I'll tell you what's the website. I'll know you are working on that would have been my information legal. Even when you know that's my solution, yes. She didn't go, but you go back to that. I know you go away. So we have been prayer, she matter. So we are spirit remote. Check out what can you say? Chanaya. If you check out Korea, Kanaya to group meeting. Bible over at Kanaka, Maya Chizoka 6 times in a report one. There is nothing. Yet you profit I can hear abundance flashing. But the message you run 6 times in nothing. Yet the man of God is in prayer, but the answer is nothing. Pale perudu unaleta kunamata, unaleta kuyevita, unaleta kupina kwako. Life yangu is nothing. So unasema kuna nota hiyo, wasoma na tusanya futi. Mshukuru. You need wisdom. So bila sika shani sababu nini? Mshukuru. Nothing over 6 times a light time. So you are going to prayer, schools or something. If you are not promised abundance, cheats are making up. So you are going to prayer is one of the keys. But there is another key in front of all of us. So that's why I don't tell you 7 times. I can't go back to my own making it back here. Like a man's head, like a man's fist rise. But when you are to show, you know now. Papa was red of beads of the rising. Which means people rise. Those one have no question about Peter 4. Now the talking one was living over the moon. He might be able to the head of men and not save the promise of God. Not tears, not prayer, but the head of men. It's got the power to unlock the promise of God. Over the moon, God will not be in a shadow to over what you I love this statement. It's good, it's true. It's one side of the story. The other side, she wrote one of the he said to me, you want to see about that fight. So what you do to me, minus. But life has discover. Could you know when could you want to see one one shelter? Kushaya futi mwe wengeza. Sasa yacho isi mwe ni masaibu. What's basic mwe wengeza? Kuwana ni kushaya. Nito kwa nasabu fali wa kumaki. Sasa how to wenge masaibu. What's living is also snatching. Kama kwa state. Kuna ni mtu kwa ufunira kadai. Hebu ndio mtu unacho wina. Right. And no shall tell you again. What do you do? So I am not something when you say it. But I didn't saw the way you were. I could not study abundance of rain. Can I find the same? I could not study Shamanaka mountain. But the money went to pressure, you don't see how I'm not a man. And that mindset is right. Tell us right. To go to fame, I'm not going to feel I'm so famous. I don't have to say it's not to me. It's not national. Can I write some shit?
So I'm not talking. Your God knows that you want those things. Sakachakayo mambo mwari kuna mambaki jose jogotera musaidise maiteni nokuti mwari wenyu unasema kuti munoshinda. Akakoshika pabhero vanhu vachitenga so kuna mai vakatenga sheti yakanaka but vakumva ndobva vanoti haina mabhatani uye yakabharika pasaida ndobva vodzoka chimupleni haina mabhatani vakupasha ukatotora yangu second hand isaine kuti pane zvakaitika yakatobvupfeko sachinoita kuti vachine bhatani pahembe yakapfekwa uye mukuda zvinyorwa iwo zvakushanda nokupleni kune vanoti kwasha kunewo mabhonzo kubucha ndobva wapiwa mabhonzo chaichaio ndobva wati bata haana kana kanyama unati vane munyangu nyama inodiwa bata varatodzvinira kumabhonzo ikoko vakaripiwa riri bhonzo chaiko muzwa kuti tayo makwasha mukadawo haana kana kanyama wako akabati mabhonzo eramai unati hamuna inofarira mabhonzo vari vachanga tunyama tiri mumabhonzo imomo onezvemunhu iyoyo munhu anotodawo zvakanaka zvakanaka zvotori munhu wese but pane pokuti saka inomoisa kusiyana nazvo zvabasa but inofara kuti kana paita famine mwari unoudza solution but solution kuuya kwayo pane akapinda prayer in prayer ndobva ava neclue nerevelation yekuti pane zvinofanirwa kunge zvichiitika kuti zvavimiswa namwari zviitike. So kuranda waimhanya saine kumhanya isaine kufamba isaine kuenda kuchechi isaine kusarofa nekuti kwese kuitwa zvechechi uyewo but pane nyaya urova paruoko rwemunhu runodenda ruoko rwajehovha so tinoti kuchechi akaona zvese angaite but paruoko apa hakuna noda kuburitsa munhu isanda kugamuchira harizviriwo imagine wabva kunyika wavharwa mari yekuraundi waita chechi mari yekuti sidzafara uye kuchechi kupadzozi vari kusukudza karombe mwari unopfumisa kuti shwanda wayaburirai tukuruta vari kuvhara raundi onza vamedza kuparidza kudaro kuti chifamba uinawizi unonono vari kupedzisa kuti shomo yasereri yamudzi uye kuno kuzoti wese unowaparidza mushe bati paruoko kana muri kuzomutirei tikaita prayer kana muri kuona tinoita tikaita prayer but kana raaruoko rwangu ruchitambanudza nyaya dzajehovha unozoona kundipfumisa vanokudaro uda kutisecha vhangeri ramozisi rakaburitsa muegypt rekuti urayai makwai muisewo papadhoo kune vamwe ranga rakanaka kune vamwe rasiraiitwa kudii imagine kubva kunotenga gwai rako hwani usana namusa unobaridza kuti urayai makwai unozoona mufundisi aingoya kundidzora mumashure vahwaniroi unozwa kuti aivaleva rinokwaisewo vaurayi vazorogana pamadhoo edu vanofana kuandastenda kuti tine hwani zvinobira zvakanaka principle yese inoisa idemand yefaith inovaidi challenge anyasha hana asina mwana but paakawana nyasha akati mwari kunandipa pananosia kuchechi yeti competition haisi kuchechi napenina iri maraini yeti anga akura pakunzwisisa kuti chamboita kuti ndirambidiri pamurume ndisina vana ndimwari nokuti teshe timadarika muwangu ane vana zvinoita kuti ndirambwe zvako pachena ndaexpose but Bible inoti kana aida hana zvakapeta saka hana pakuziva kuti imba haisi kuchengetwa nokuti ndine vana iri kuchengetwa namwari nyange ndisina mwana saka mwari ukandipa mwana ndinokuongai nokuti makandichengetera imba femina ane vana vakawanda but achaita haana kana hwani vanoseva chechi anozoka nemuri ake imba nyaya haisi kuti unazve nyaya yekuti unoziva here mwari waakakubvisa nezvaakakuitika Penina asi mwana mcheshi. Why? Because anozwa kuti imba yangu ichengetwa nokuti ndine vana vangu. But hana chinoti mwari mukandipa ndinosiya vanhu kuziva kuti iyo chakaita kuti ndirambidiri mumba umu ndisina kana mwana wandinaye vamwe vachibereka ndichiramba ndichidiwa ndimwari. So anoziva nyasha dzanoitirwa namwari zviri nyore kuti agoningirira mwari asina kumanikidzwa. Anoziva mwari paakamutora nditswe kuti ite zvakati anoita nemwoyo nokuti unoziva. But nemurume chapter
kuzwa vanhu yake ari paBetsaida. Zvanzoruma vakamuona vakati why are you killing your mate? Kuti nhasi Sabata usatapure nhoo yavo. Ndobva ati anoponesa achitapura. Nekuti hakusiwo zvakaitirwa naMwari zvinhu zvinotaura zvisina basa. So there are times zokuti kuita kwako kumotivetwa nekuziva kuti Mwari vakakubvisa kupi. Amatsangu upenyu hwandinorarama dai waunderstanda grace. Waita zvinhu usingapushwi. Ndakara pari nzvimbo ndikati munozoiti wanano chaiwanano michato inyasha chaizo. Varimo vanogona kubosta nebeauty and everything. Vandakadiscover kuti chinomboitwa pamuchato kuti ari muchato avharwe kumeso. Ndimakazona anopfeka vheri so achiperekedzwa nevamwe vasina mavheri. Saka itika style ndikazotai dzimwe nguva anoperekedza akati nakuindaika ari muchato. So vanhu vanogona kuzotaurisa kuti bati ndakusiyana so paanozovhura vheri wakukisa muone roba rinobata swa kuti inyasha zvesikoro. Wakasatiwa vakakuperekedza newe unoti vasimari kufeva. So when you understand grace, it's easy to participate in the things of God. Why don't you know that? Ashakuitwa nemugona kwako. Zvakakuitwa nenyasha dzake. Kune vakarongeka vakangwara vasina kuvakana neimba. Ivo unakana beka wani mchoro. Ausinaenda anonyengedzwa kuti paangapura. Bible rakunobva rati the battle is not the swift. Nyaya haisi kuti anhu mhanya neakangwara. Time and chance are given to all. So murume akamhanya 6 times achidzoka ne1 answer nekuti there is nothing. Yet the prophet is in prayer and this man is running but there is nothing. 7th time paakadzoka kataiwa naona chinenge chibakera chiri kuraiza chirikusunga kubva munyanza chichienda mudenga. Zvandopa akadzi nemuprofita chitaurira kuti mvura yaakuuya. Aziva sei kuti mvura yaakuuya kune mvura iri kuenda kwete kuuya. Vanobvisa kuti kune inonzwa vanhu kuti kumai mvura iyi kune mvura yekuti ukapisa unzwa vanhu kuti kunonaya manje manje. Zuva iri remvura. Pano kuti statement iyo Yesu mari remvura. Kwete makore emvurayo. Zuva kupisa vanhu kuti kunonaya manje manje. Kuti pane vaakugona kuzviprofita kuti kupisa uko vari kunaya mvura isinaiti manje manje. Vaakugona kuona mvura muzuva. Yeti zuva iopposite yekunaya kwacho. Vari kune vakura nekuti kukapisa kunzwa kuti manje manje kunonaya zuva iri. Mapiso aya ndemvura. Chimwe nechimwe chine opposite asi chinoprofita chimwe chacho. Ndando zvakanakira metsma dzakaiswa kuti misha dzina nhau. Pindishi inoti minus na minus inotipa plus. Ndakati imagine iri kushona kuti zvabviswa zvavo. Prophecy banata yakuti be fruitful multiply inoshanda bet kana patema bet for subtraction kama yeti kuva fruitful na multiply kuwedzerwa kwezvinhu but kuwedzerwa kuti kutange panobviswa chinhu. So iyo imetse yemutorerwa kuti zviveko yaiite manje kana uri common sense. Kana madhimoni emushana mudzoti vausati vakaoda vakachitimuka muchenjere. Tarisa musha wako umeri wakaitei. Pese pane breakthrough yako. Satani hakuti maoko kuti zvati vakaberekwa Moses. Satani achitoziva nekuti Farao akati vanakomana veSoraya. Not in the spirit aitoiwa kuti vakaberekwa vakomana vanhu vaenda. Komana aityiwa. Unonzwa siri zvino. Moses
Mose abereka nokunovikwa kurwizi. Nyaya yemusikana wechira ndekuti vanhu vanowana breakthrough nemunhu ari mberi papanapa. Zvoreva kuti pese pane chakanaka tinouza breakthrough. Wakaipa anofanira kuuya in the spiritual dimension yekuti rwisi. So kukomana vanhu vakaberekwa. Moses asati abudisa vanhu muEgypt. Hama dzake ndodzana mudzinga muEgypt. Ndinotsanangura zvakaitika. Pekutanga akaona hama yake yeHebrew ichirwa nemuEgyptian. Akabata muEgyptian akauraya akaviga muEgyptian. Second time ndobona vaHebrew hama dzake dzichirwa dzega. Ada kubata ndozvanzi wakaitwa nani ukuru pakati pedu. Takuno kutengesa kuti wakauraya muEgyptian. Zvoreva kuti Moses chakamupa kutiza. Ari kutiza hama dzake dzoda kumutengesa. Vati chaakaberekerwa ndichimuburitsa hama dzake munhamo. Vati chaakuitika ndechemudzimba kuti vanhu vaswere nenhamo yavo. Vanhu vakavenga mukomana. Hakuna serious statement. Moses ari supposed kuburisa vanhu muEgypt. Iye ndiye akaburitswa muEgypt nevanhu vacho ivavo. Ndozvaita tinodire nhamo kana pane breakthrough yako. Pane kuti iwe uite through kuti ubudikire, iwe unotomira nawo uchidzinga breakthrough yacho. Saka uchiona kuti chiprofita Genesis 15:13 and 14